Apostle T.F. Chiwenga is known for his controversial statements when it comes to political matters. He doesn't tolerate nonsense, not only political matters but also gospel matters. So vapostori vakabatana nacho apo vakazvipfekera. Number one, panyaya dzepolitics. Number two, panyaya dzechurch maitiro avo. Let us hear kuti hanzi kudii naApostle T.F. Chiwenga. Mapostori musati mademonstrata power rekumutsa vakafa kana rekuporesa varwere, imbo demonstrata power rekukwana chaiko, ngove makakwana mumusoro mukambokwana, ndinobhiliva kuti mune power. So the question is, zvinenge zvambonyatsoita sei kusvika pakuzotukwa kana kunzi chimbotangai mademonstrator power rekukwana? Let us take a look kuti ndezvipi zvacho zviri kumboitwa nemapostori. What is their crime yaita kuti Apostle T.F. Chiwenga vange vachiuya vachitaura nyaya kana kuti mashoko makukutu pamusoro pekukwana? Let us take a look kuti mapostori yavari kumbopindawo nayo ndeipi, then we get to the conclusion. Kuti muone kuti hatina kuzungaira kuna vachipostori sandi kupusha, takatorejestawo kuvhota. Ndakatomirira kuti kana zvanzi tiende kunovhota yangu vhoti erenga kuti yakaenda kuna ED. So I think you have watched unhu uri kuitwa nemapostori kana kuti zviri kuitwa nemapostori zvakonzeresa kuti Apostle T.F. Chiwenga vange vachiuya vachitaura kuti mapostori chimbotangai mambokwana, chimbodzidzai kukwana. Imimi ndiudzei kuti munofungei about that behavior? What do you think? Is Apostle T.F. Chiwenga right to call out mapostori kuti vambokwana chaizvo before they demonstrate power or anything else? So this is it, Team Zimbabwe. Let us continue to subscribe, to comment, to share.